Takabata mukadzi wangu akarara nachiro. Mabato atakaita ndekuti musi wa 29 May yanga iri mandi. Mukadzi wangu kuseni akasimuka achienda kunwa chimugodha nedhishi rake ita ndasara zvangu ndichipinda munda. Ndapinda munda ndofunga ndakasvika zvokuma 3 chibva ndabuda zvangu munda. Ndabuda kudaro ndo time dzakasvika mukadzi wangu achibva kunwa. Achibva yanika hembe dzake. Achipedza yanika hembe achibva abata bhaketi achidzokera kumvura. Ndopakangotibata ndakati adai regai nditore rangu bhaketi nemope ndinomwisawo mvura. Ndichibva ndamutera kumashure, ndichibva ndanosvika kumugodha, ndakasvikira kusina munhu. Ndichibva ndatanga kudhaya mvura ndichipa mombe. Ndopa ndakaona chiro achibuda muchibaga achiita zvomunyawaira, so achibva atokwidza nerodi. Akwidza kudaro ndakangoti kuti pamwe akutaimira wambabva muchibage chake chingozvitongesawo ndega. Ndabva ipapo ndapedza muisa mupe mvura ndodachera bhaketi rangu ndodatsika bhaketi ndichitina mvura dzangu ndichitoenda. Ndichisvika muroad mudusty road Paketa Street ndopa ndakatoona mukadzi wangu achitokwidza tumakata daiso akatsika bhaketi. Ndichiti fambei ndopa ndakaona chirwa achibva achitokrosa road. Zvazvanishamisa kuti munhu andaona achinyawaira akakrosa futi road chichiri kuitika. Achibva anowadza pachigwenzi kumhiri road. Ndobva ndaita ngesina kumuona zvangu. Ndobva ndaramba ndichienda nemumbedzedzeno ndasvika nodzisungirira. Ndabva ndaenda nemvura pamba. Ndichisvika pamba ndakasvika mukadzi abata rimwe bhaketi akudzokera futi kumvura. Ndichibva ndabatawo zvangu mwana anga achichema nondagara. Iye abva atodzokera kumvura kwekwe ndamboti gare. Ndobva ndatanga kuteera kumashure kwake. Ndabva ndaenda pakati straight road. Ndobva ndaitarisira kuti kana munhu aenda kumvura akudzoka ndomuwana ipapo. Handina kumuwana. Ndobva ndangoti fambe zvishoma ndichifamba mpichana. Ndopa ndakanzwa musango kutaura. Ndichibva ndamira. Ndopa ndakatarisa pasi. Ndobva ndaona bhutsi yachiro yakaichibva kune mukadzi wangu ichibvawo kumba kwangu yabva yatena pakasango papatoni road. Ndopa ndakamira vanhu vangu vatomira vakuteerera kuti chii chiri kuitika. Ndopa ndakapinda ipapo ndichimhanya. Ndopa ndakaona chiro akarara nemukadzi wangu. Ndakusvika achibva asumuka abva atiza. Akatiza akabata bhutsi yake 1 nemukadzi wangu 1. Pabvasara 1 yake ne1 yemukadzi wangu. Zvadaro ndichibva ndaedza kumhanyisa ndakatadza kubata nepakapinda napato ndadzoka pane mukadzi wangu akangoramba akangoita zvaakakaita ndobva ndamutora nonhenda naye kune mukadzi wake wachirwa. Zvandati ndabata vanhu vaita se vakarara wesa zvaka nemukadzi wake ndaizviziva ndaitoda kutsvaga kuziva kuti ndowabata sei vanhu. Tichibva ndabva ipapo tichibva taenda paspoti paitikira zvinhu zvakandisveshuwa bhutsu dzake dzabva neapa ichi atobva nepanapa daiso zveshuwa vanhu vaita sei wawabata zveshuwa. Kana uchikwanisa zvakuita zvawaita sei zvawafungwa vanhu vaita sei wawabata. Ndaitoshuva kuti wabatirawo kupi. Ndo patakagarawo dare ratakagara muvillage kumba ukabva dzedzwa tagara dare riri. Chirwa achibva aramba nyaya but wakazosumukawo nemunext door wake wanga wauya naye ipapo akaenda kuseri wakadzoka ukati
inini ndakangombira nemukadzi wake handina kubvira ndarara nemukadzi wake kana totakarara ndakangombira mumauso zvakanzi kasi nemamiri atakaita ndokwanisa kumubhadharawo chibage chandokwanisa kumubhadhara nacho ndakati inini hazvikwanisike kuti iwo ndibhadhare iwo siyirapa mhosva yavo hazvikwanisike izvozvo zvakanzi izvozvo ndo zvandokwanisa kana uchikwanisa zvaunogona kuendera mberi nenyaya yako nekuti ndo zvandikutaura ndo zvandokwanisa kubhadhara kana iwe uchita ukwanise kutambira zvinhu izvo zvazvako indakutenda ari Kwe mukadzi wako pa kugara pakati. Anzani chiro ruzi rwakazvitaurwa nambofana ruzi rwamambo ari kuti akangoona wakarara nemukadzi wake unoti nazvo zvaanga achitaura pamusoro iwavo zvekutaura nomurume uyu ndiri kuzvipikisa zvokuti akandoona ndakarara nomukadzi wake. Murume uyu akandoona ndichitaura nomukadzi wake yari murodhi, ini ndiri mumunda mavo. Rodhi iri padhuze nemunda. Nyaya yekutaura yekuti hanzi akandoona nomukadzi wake ndiri kuipikisa. Ndaitaura nambuya ava ndichivati MaBuyer ndakarayira kumba kwenyu eBeans akasvika here. Ndo pakasvika murume uyu ndichitaura namai ava. Kwete kuti akandoona ndakarara nomukadzi wake kuzvipikisa ndiri kuzviramba paakauya achindoona ndichitaura nomukadzi wake. Paakaona ndikutaura nomukadzi wake akauya akabata matombo ekuda kundirwisa. Ndokutiza kwandikaita inini kwete kuti ndaitiza kuti ndandikarara nomukadzi wake kwete kuti ndakatiza ndine bhutsu dzemukadzi wake zvaari kutaura izvi ndezvokunyepa. Pushi rangu ini rakadonha mushomonge baba vauya vachida kundirwisa inini ndopandikatiza inini avanga vari munyasi mokuti chigredha chinogredha rodiso vakamira ini ndiri munda mangu kwete zvavari kutaura kuti hanzi vakandiona ndakarara nemukadzi wake ipapo ndikupikisa. Pane pandoda kufamba hasandapedza. Pane pavataura kuti vakazondishedza vandichienda kumba kwavo yamangwana acho riri dare rakaitwa pamba pavo ava. Pane pavataura vachiti hanzi inini ndakati ndoda kubhadhara. Ndakaramba kubhadhara. Ipapo paitonyorwa maminetsi anofanira kubuda kuti ndakabvupa kubhadhara here. Kuti vazoya kunokiva ndindakatoti nyaya ike handibvume kubhadhara mhosva yandisingazive inini. Ava mushure monge vasumudzwa padare nevakuru vachinzi endai nomurume wepasaidhi munotaura naye munzwe kuti anoti kudii. Murume uyu ndiye akaya achiti ini ndoda kubhadharwa 2 tons dzechibage kwandiri. Ini ndakaramba ndikati handibhadhare 2 tons dzechibage. Imi makutotsvaga kuda kuti chibage changu chandikarime mutore chibage changu handibhadhare. Ini ndobva ndatorwa padare iroro ndobva ndaendeswa pasaidhi. Ava vanga vari pamai mapera nouyu anetwa kapasoro ndo vakanditora ndikaenda kuseri. Ndakavarambira ndikadzoka futi padare ndikati ini handibhadhare uyu ngaende nenyaya yake kupi kwaanoda kuti atuya kunoku ndikandaramba ndikati handibhadhare kwete zvokutaura kuti ndakabvuma nyaya ndikati ndinobhadhara 10 matsaka. Ndiri kuzviramba izvo zvinoti patakagara dareka pane maminitsi ainyorwa isa. Saka muri kuti mamudanane namai avo? Handidanane namai avo. Koze mane eBeans ndo dzamaibvudza. Maisimbogara kutaura bese here kati zvakazotanga kuuya panyaya yeBeans? Kungokurukura semanext do angu tinokurukura zvese nemurume wacho. Pakurukura kwandida nomurume wacho pane pamashura apa patikambotimire kukurukura nevanogara avanogara mudhapu ndiri mubhaitoni.
but miti yedu migaro nemugano pano patikambokwesherana nyaya yemugano pandikambomira kutaura nawo ndobva wazetonge kuti vaita kesi yavo yokurima mbanje ndobva wasungwa vasungwa kudaro vakandidetera vachiti chiwa ndiyandisungisa ndikabva ndambomira kuti ita se kutaura nawo futi ipapo amena amai ndimi n'anga muri kutaura isusu tinoda kuti nyaya ita ireruke ipere zvirikutaurwa nemurume wenyu nezvimazvinzo zvitaura nemurume wangu handisi kupikisana nazvo chokwadi kuti ndakaendokumba ndikanowa hembe dzangu ndikadzoka kumba ndandayanika hembe dzangu ndikandadzokera kumugodha handina munhu wandakaona taimendikadzoka semunhu wandaifambidzana naye ari pasaidi sepanhu pataisangana sepanhu pataingoonerana akandideta ndikaenda ndikasvika murume wangu anoitiwo 30 minutes ndobva asvika ndobva atowana tiripo atoona tiripo ndobva amhaisana neavo vari pasaidi ndobva tizenanga kuti ndokuita zvakaita makati kufambidzana nyatotaurai zvinonyatsokuitira kuti nyaya ingopera ava vanhu kana vatinowirirana onoita se kati kamwe munogona daro murungu sezvo matauriro ari kuita murume kuti sezvo makambosundisana pamwe maakungoita kuti muita sei musungise murume asi munotodanana zvokuti munotonyatsoziva zvaari zvese hanzani Mr. Chirwa mukutaura ndikini hanzani n'anga iyi maona n'anga mukadzi maona isu chane tichida pamberi dareka dare rinorerutsa munhu wakakurumidza kuti asei kubvuma mhosva yavo vanhu nyaya inorerutswa kana iye waunenge watadzira anokurerutsira nokuti unenge wakurumidza kuita sei but wakamuita kuti udi wawanda usati maya kudare ungadai vatsvaga vamukadzi wako kuti nhai shamari unotaura zvakati moita kuti nyaya nyenderane zviri kuenderana zvimwe wawanda kozi mukadzi ndiyati isusu tinowanzo mukadzi angoti kunyange akatongoti totongoziva kuti nyaya yatopera seiyo yatopera mawana zvisinei shamari ndonga vadare ndokuzvizwa zvokutaura kuti nyaya yabva yakoti bvupa pachena achifuna kuti mukadzi achagoti aiwa mawana saka zvisinei shamari ndowakatadzirwa zvati ndikozi nyaya zvinoerera nyaya yakapera homwaida kuti uitwa sei nemurume amene tisati tabvunza pamwe mukadzi pamwe ari kunyembera shamwari pane zvimwe here zvivi zvaunoona zvauri kuti inini pandiri kuramba ndepekuti tagara dare kumwa kwavo mukadzi akaramba nhasi uno yakutaura kuti nhasi ari kutaura kuti anodanana neni ipapo ndiri kupapikisa ipapo Mari nguva yakati muchidana nemurume 3 months. Saka kunyepera here nayo uchida. Saka makararamisika ngani sevinobvunza izvi? Makararamisika ngani? Akakufa anosvika.
nguva isukupera pamusoro panofanira tirasike muchana panhau yekutaurwa novavarume vanovakadzi avo pamatongero aikamboitwa pasabhu ini ndakasvika zvangu ipapo nezvazvisiri pasabhu makatoitadza pasabhu saka hamoni manzo zvataura mukadzi uyu ari kutaura kuti uyu ndakarara naye kanokwana ka12 imi muri chevana uyu muzukuru wangu upi chiro panyaya dzakadai munhu unongobvuma wokumbira chiregerero kana dare rinorerutsa nokuti unenge waita sei because isusu chinoita kuti tibvunze ndosarwaona tabvunza mukadzi zvoreri mukadzi wako ari pei iwe chirwa mukadzi asaraunga wawana zvezvo zvodai mwari kuda kutokubvunza pamwe anotogona kuzokwirira mai avo wawana nenyeyo futi hatisi kuti ngaakwire but kutaura kuti zvinogona kuitika but kudare wakauya wakaguma chokwadi kuitira kuti imimi ndimunogarisana kumapurasi kwamugero mambo anenge aida kukuyananisai ndokuma tinogara takataura kuti kunyange wakaona mukadzi wemunhu akatadza kugara mukadzi wemunhu hachiwe mone kana waona mukadzi wemunhu achichena zvakaita sechenesa wako sezvo kuti uzodani ndikii ingwana ndomubvunzwa mwachiti ratio is 1:10 pane mwachinyepe pana kuzoti muzoenda kuvakadzi vevana iyo ichinzi ratio is 1:10 ko vamwe 9 ava wakuona 1 pane 10 vamwe ko vamwe 9 ava vasinavo enda kakuna vasina vanhu ndikii kungodaita chihadhi chekungondini ndakakora ndinotora vakadzi vevana aiwa zvinotinyadzisa so mona mambo tangokumbira nyaya pere shamwari ungoda kuti asiye muripo tipedze nyaya mambo obva wangopedzisa semafungira kune zvakanditiraizvaido 3 mombe dzakamira sei mombe mune vana vangati ne 3 muchiri mezere nadzimai yako bongo hausi kuzovaramba anadzo ere mombe dzacho munhu anadzo shamwari wazvinzwa zvataura kamwako ayomira uteerera kanaisiswa ari kutinduka mombe 3 maererano nezvawakaita sei zvawakanditira unoti mombe 9 ndine mombe dzakafa nechihure aiwa kana usina unotsvaga tutaura nyaya yekutaurwa nedare ndezvekuti vari kupa mukana wekuti nowa dzimombe 3 iwewo wobvuma mhosva yako uchikumbira kuti no ndakatadza dai achindirerutsirawo ndasvika pakadai anogona kukudzura manje wakaenda naro manje hatikubatsiri ipapo ndiri kupandwa pamukutaura ineni ndaifunga kuti pamombe 3 dzakutaura dzakawandisa wanzwa zvataura hanzi munhu akangwara unoguma mhosva yako shamari ndakadai ndikukumbiro chii wonzo wamboni mombe 3 usina unenge wauda upanzwa zvandiri kutaura mupeswa uyo anobva ariruko kuti zveshuwa munhu abvuma mhosva yake asi akukumbiro chii ndiri kukumbira uregero pamhosva yandakaparira shamari
kamwana waita risikato mopedana namuwa wawana kamari ndikuroregerero nemhosva yandakaita wobva watotaura kuti ndini handidazvipamba because hazvireve kuti wakazvanzi mombe 3 wakutoti ndarorawo futi wawana munenge wakutodaiwa takaroora wawana saka izvozvo toita kuti tibva takutsiura muno wawana because yati mukadzi wake achiri kumuda ende iye ndiani zvacho achimudira wawana saka isusu teikaotaubva wapfira pasi kamwari azvinzwa hanzi rokotiroregerero nemwako nemhosva yandakaita sei yandakaita angati kuti hanzi kundirodederedzerewo mhosva yandakapara ipapo nemarambiro yakaita kubva kumashure kubva zvinotondiremera kuti ndideredze kana kuti ndiri sei kasi sezvowo munhu adai kuti angoderedza kuti ngachisa 2 mombe dze200 waso 200 mombe wona tishamari zvisinei iwewe zvaunoita paunoya nemombe utianadzo kuna mama ndopa uchazokumbira chi kuti nini tatogona kuti wauya nechi because tichazoti pamwe idzo mombe dzacho dzichizoya mwedzi unoteera saka iwe pauchakumbire paunoya wakabata something wakaya nemombe mambo tagowana mombe ndinozochikupa ningirikini nekuti tinogona kuzokumbira regerero because nomari mutemo unongoitaura kuti mwana mombe pavana vaanenge anavo zvichireva kuti kuyanga agona hake pakuti mombe ngati natuni according nevana vake but nenyaya yekuti azotari kuramba mukadzi wake noti imwe musha inobva watoparara noti kana pakurambana panenge pakuti mwana mombe saka mama tofunga nyaya yapera mukomana azobvuma mhosva yake amhangara atamika mombe 3 ndobva zingati ndodzikisa kuenda pamombe 2 ne$200 atamboona kuti mombe dzino $200 kungotenga imwe mombe saka tongoti amboramba ari pamombe 3 saka andino mambo mochivharisa ipa mutongo nyaya yedu ndoshamati mukadzi wemunhu kana akanaka sei nyengo ndozvambona kana waona kuti uyu mukadzi ari kupfekedzwa ipfekedza wako iwo saka ari kundoda mombe zipi iwe paone zvingwauya nemombe ndipataza kudzikisira ndazvinzwa imwambuya varume vanhu havadivi kana makaona uya aisenza zvakanaka nemukadzi wake muchiva mudii imigarai pasi nomurume wenyu muite zvinodiwa nomurume wenyu pane zvenge zvishota here murume wenyu uchitekaita dana nemurume umwe ishazi pindurai mambo lui makachivei makachivei maipuwa mari mari maimbo mahara amakachida avame akabhadari maipuhei amaichiva kwaari achinja makanda pababa next door baba vanenge vasingakupei fonde zvakakwana makagutsikana nerei panext door
Mambo ndo zvandada kutsikana nazvo. Vanhu vada kuziva makachivei kuna baba. Kada dzimai ava vaibudza ita iwa murume wangu kunde ari hai. Zvisinei mama. Tikapedzerwe nguva. Kuti 3 weeks. Tautawana mombe dzacho. Andazvindwa ndomboendomutsvaga. Asi handimbona kuzowana dzese patrisi. Augonozoona dzese patrisi. Yaona zvekuita naye. Ndizvo. Wotaura mambo wokuudza. Asi haikona uzoenda kauchiti ndakarova. Kana wabvisa mombe mukadzi wemunhu usiyana naye. Waona kuti akachimhangara tarichaja dzimwe pamusoro. Times 2. Lazikudzinga. Endewo mukadzi wokuti mukadzi wando zvawauita hatidi zvebusiness. Varume vanhu havadiwe. Iwo mukadzi wemunhu haadiwe. Nokuti mukadzi weuti akada kumhangarira uyu motoononzi bhadharai mukadzi iye. Saka mwazvidwa mombe ngani 3 kana wazouya nadzo ndopatidza kuderedzera. Kwoitawo mwari kana wataura pamberi pamambo kuti mukadzi uri kunogara naye kana maenda kunogara kumusha uko kwete kuti chizova chitukiso mazuva ese. Iwo wataura wega pamberi pamambo kudai mukadzi wangu ndirimuda ndichanogara naye zvakanaka. Mochinogarisana zvakaita sei zvakanaka. Iwe mukadziwe tsika wosiyana nayo yokudanana nevarume vanhu zvataura mambo. Saka ndofunga nyaya yapera. Toonana kana wamboiwana nogona kungo Wanguwana mombe yacho unofona mapurisa angu yekuti moya wamupa mombe dzake. Handimuragaisa. Iwe udhapu. Unonyanya kudhapirisa. Ayo. Handitongogarawo muvhireji, takangoiswawo minda. Alright. Saka iwe une price yako iri kuti ndiyana vabereki. Handipangu. Une project. A1. Hatima A1. A1. Ine maovalete. Wakabva kuti? Ndabva chakwanda kwakuti. Oyo mukadzi. Wawani waugara kuti? Ndomusha kwako? Ndomusha kwandakakurira kwanago. Saka ndomusha wabereki wangu? Nenda chechi. Chamunoro wachidamba. Tinashe musonza.